Wasisoni naro wasisani sese zernuona Isha nino kumbira kuona Ewa gwen Zile zangu wazitwe Atishokora Indo wali mwachinua mkani Ako wasina kugeza vadugeza ufuna Yema igogo Mwurisa ila nangu Wana venyu Wamuru kuti mwana wenyu papo ndia Wana ngani Please subscribe to our YouTube channel. Ha? Sorry, Varwara ngani Samutona isusu tinotokodzera kukudza breed rekumba kwenyu Ndotoda warora ninge se. Hey! Gogoka Fambire chimwe chete seambulance Tinokubatsira ine Ndoda chitupa. Chitupa Zera renyambuya muda chitupa Hey! Chitupa chigogo Asi muda torisa death certificate renyu muchato mwanangu. Muchato ndiani pano Muchato sekuru wanu vakati vanoda zvinhu sorted things waibata. Hey! Kumbuka zvakutaura chirungu. Saka zita renyu munonzani naikoko Mbiya titi. Mbiya titi naikoko Samunati pachitupa paisi pezuzi zita rekuti mbiya titi Maichoka. Ambuya pari kuda zita renyu rekuberekwa. Makuda kutora seneme yekumwe munhu musati matombochata kuti iswe pachitupa tikuda rinoenda pakombiyuta gogo zita renyu Wainditi Katarina. Catherine Yamwana wangu wabvanyasorodza chaizvo zvavanoita. ndosakana nezvakawanda pano vedu Ambuya musi serious. saka makaberekwa gore ripi gogo Gore rakatenga sinitsipia black sham. Akambopotsa ndimhoresa zvikazoramba zvasingada ngekurimba president. Neambuya tingaziva kuti Smith akatenga suit yeblack ine. Akatenga masutu naikoko nguva yaSmith maitoda kutororwa napresident chai ndo chembere dzinoda zvinhu. zvinogogo kumafingerprints acho Mafingerprints ane panze apo vanditi havana ndikavati vanditorere mumwe saka vabva vandidzingira panze. ambiya ndoinonzi miyedzo chaiyo chaiyo yamatigira akagogo kogore makasvara goreri Iwe ambuya vakawana kurongeka. Nyarai 17 November 2017 pakatona chikomo. Saka gogo pana pamatona sepadocumentary office inotorememba kuti gore rakazodai rakadai hausi miyedzo iwoyo gogo tingazive kuti kana kuti ni comrade vapi wakadonedza dei chitindimuse vandina state wangu ndovaiva nacho. Chitindimuse chacho izvi neambuya chamuri kutaura. ndononzi miyedzo chaiwoyo gogo haikone kuti tsvaga tiri pano pabasa mozofamba mutaratano kwamujita havazive basa ravo imi michidzokere kumba monotora titi wacho ouyawo kugadzirisirai ndosaka chinzi fambai nevazukuru Ndo chembere dzisingadeka vazukuru. iwe kuda kutinetsa uzotaura kuti hanzi tiri hafu isusu hamuna kubatsirwa nai Next mumwe ngaauye zvake. toda vana vadiki vakarongekei kombaira sechitupa muhondo kuti zvipii Ishe ndinokumbira kuona Iye shuma Otishanda